Kwazeka gogo. Unoti kwazwai kwazwai mukanya. Aiwa ta ndekuno ndekuno. Ha mama rova sekuru. Tiri kute kurova. Vezera rangu ndairova zveshuwa ehe. Kuseka zvedu ava tinotenda kukuonai kuti aiwa muri vatano. Tinotenda negore idzva ratakapuwa namusika vanhu nevari pasi. Tinotenda taroona tiri vapenyu. Kusanganiswa zvakare. Ehe. Ndichiti aiwa makadii zvenyu vana veZimbabwe. Ya. Vari mukati menyika ino yeZimbabwe, vari matiimana kunze kwenyika kwese, neavo vese vari muzvipatara, nemi mapenzi mese, rwendo runo handisi kukusiyai, nekuti tese tiri vanhu, tinoda kupona, tinoda kufara, tinoda kurarama. Saka ndiri kuti kusangana zvakare naAmbuya Mavhu kuStone Ridge, Ambuya Mavhu official, nokuti kwazenge kwaane vamwe varume vanongozvitowana Mbuya Mavhu, saka ivo vari varume vachidawo zita iroro bedzi. Saka ndiri kuti kusangana zvakare vazukuru. Zvinoratidza kuti vanhu vese vanoda zita rakanaka, vaona kuti rakanaka rine mabasa akanaka, ivo bva vati neniwo regai ndizviti kuti nditeerwewo nevanhu asi kuri kunyeba. Pasina mavhu hapana upenyu. Aiwa, hapana. Hapana upenyu. Hapana upenyu. Tiri kusangana nhasi uno mushure menguva yakati rebei. Ndina ndafara kuona kuti aiwa ndakuonai muri vatano. Vazukuru venyu vanga vakusuwai paSly Media panapa. Ichokwadi sekuru. Ichokwadi vaitisa mashoko chaizvo. Kuti marova. Ndichingoti aiwa. Vanhu vemhepo tinoti netsei. Kubudikira kwedu kunoti netsei nezvikonzero zvematare. Nekuti ukanzwa kureva kwemazwi emhepo, ya unofanira kuteerera zvikuru. Akakuti pari zvino tambopetera matare edu, tambomira, unofanira kumira sehomwe, woteedzera zviri kurehwa ipapo, kuti zvisazotiparire dzimwe mhosva dzatisingakwanisi kuzofika sekuru. Tisati tapinda munyaya yedu yematare eZimbabwe nhasi uno, mabva mataura imwe nyaya yandisati ndaane mhinduro kana kuti vateereri yava nemhinduro nezvayo, nyaya yekuti mumwedzi waNovhemba munombonyarara mese zvenyu vanhu vanoita vana godobori, munoita runyararo kutombodzi aiwa hatizi kushanda. Mwedzi wakamira sei iwoyo? Mwedzi watinoti Novhemba, iwo mwedzi wembudzi. Mwedzi wambudzi, mwedzi unobereka mbudzi, unobereka nambudzi kuti dziwande, zvisinei nechokuita kuvanhu panhaurwa dzekurova makuva, panhaurwa dzemichato, kuroorana, kutizisana, kudzora makuva, kana kwatinoti kurova makuva. Nhaurwa dzese dzine chokuita nemidzimu yepasi dzinenge dzakatozora, kuti midzimu inenge yaoneka kare kuenda kumapako. Saka kunenge kuchishanda vatorwa atinoti mashavi, mashavi ekumvura ndo anenge asiwa pamusha, vatorwa ndo vanenge vasara vakarinda musha. Saka midzimu inenge yaenda kumapako, saka akune kusina matare anganonziwo vanhu vanoziva chikaranga, matare kune kusina. Saka patinenge tichiti vaenda kumapako ikoko, kune kuchiitika ikoko kunyika dzimu ikoko? Chinoitika ndechekuti midzimu yese sekuru ine nguva yainoenda kunofura sora. Ine nguva yainoenda kunofura sora. Kazhinji midzimu inenge ichiita matare kana ichinge ichinziwo yambovhara semwedzi wambodzidzisa izvozvo. Zvinoreva kuti matare atinoita ese ruchengetedzo rwatinoitwa nevadzimu ivavo, vanenge vaenda kumapako kunoturirawo vakuru vavo nhaurwa dzese dzaiitika kubva pamwedzi wokutanga kusvikira panambudzi ipapo. Zvinoitika mumadzinza, mumhuri, vanenge vakunotura nhaurwa idzodzo dzese kuvakuru vavo, vachionesana kuti vopagadzirisa sei, vozvigadzirisa sei, kana iri hondo, kana iri nhamo, kana uri urwere, kana ari mabasa, kana ari madzudzo akasiyana siyana, vakunotura. Kana ari manake vakutonoturazve zvakare. Saka mukunotura ikoko vanodzoka vaane nhau, kana matara akuvhurwa ichokwadi. Alright. Zvino mataura nyaya yekuti tinofanira kuteedzera tsika. Chii chisingafaniri kuitwa panguva iyoyo midzimu yainoenda kumapako kwakushanda vatorwa? Chii chisingafaniri kuitwa? Nokuti mukaita zvisingafaniri kunge zvisingaitwe, munonzi matyora mhiko. Ya, ichokwadi. Ndezvipi Chiri kunyanya kunetsa ipapapa ndechekuti vazukuru vedu havasi kuziva chivanhu zvizere. Vana varasika zvikuru patsika dzedu dzepasi zvakanyanya. Ivo vari vana veZimbabwe, vari vana vemuno, varasika. Panyanya kurasika ndepekuti ivo vari kushanda nekalenda. Kalenda iri rakanyorwa nevarungu, harina kuuya nezvidzidzo zvedu isusu vanhu vatema. Isusu tinoverenga mwedzi yedu iyi tichitarisa mwedzi, mwedzi wamunoti mwedzi wagara Uri mudenga uyu. Wemudenga. Ndo watinotarisa mwedzi iwoyo. Saka kazhinji kazhinji kugara kwawo nekufa kwawo kwatiri isu vanhu vechivanhu zvine chokuita zvikuru kwazvo. Saka hatitarisi kalenda iroriya. Saka mwedzi waMbudzi tikangoona kuti isusu mwedzi wedu wafa, taakutoziva kuti hapasina matare. Hapasina matare. Zvakare mwedzi wacho haufi muna November chaiye chaiye, zvinotangira muna October. Musi wa14 October matare evanhu vechivanhu, tsvimbo, machira zvinenge zvakutopetwa, zvakutorongedzwa namakumbi, akutoziva kuti matare edu tadini, tavhara. Isusu hativhari zviya zvekungoti nemuromo tavhara, tinotobika doro rekutenda midzimu yedu kuti aiwa, tasvika patiri kunopetera gore redu, saka tinotenda nekuchengetwa, asi tiri kuti taakumbozorora. Ini sehomwe, imuchizororawo sekurehwa kwazvakaitwa kubva pakutanga. Tinotenda ipapo, ndiri kupanzwisisa. Ngatichidzokai manje kune tsika nemagariro edu. Panozonzi haufaniri kuroora kana kuroorwa muna November. Ko ndikaroora, chii chinoitika? Chinoitika ndechekuti kuyera kwakagara kuriko. Kuyera kwakagara kuriko, nanhasi kuriko, hakuna kupera, hapana chakambopedza kuyera kwepasi. Saka kana zvikanzi usatizisa kana kuti usatizira mwedzi waMbudzi, zviri kureva kuti iwe ukati unoda kutizira kana kuti kutizisa, zvoreva kuti imba iyoyo haina rwendo, imba yavakwa murima, hapana chiedza, hapana akutungamirira kubva kumadzisekuru ako, madzimbuya ako, madzitete ako, hapana anenge akutungamirira. Midzimu inenge yakatokotsira zvainenge yaenda kumapako kudzininga kunozorora. Wafamba murima. Wafamba murima. Saka kana wafamba murima, chaunogona kuwana murima imomo inhamo nekubayiwa nekuchema, zvinoruma nezvinobaya zvinenge zvakazangana newe ipapo. Saka kashoma kuti unzi waita zvokutizira muna November, imba yako igomira kusvika kumapeto, kunyepa. Kana iwe wacho waroorowo zvakare muna November, imba iyo yaigara. Nekuti mwedzi wemwedzi wekuti mhepo dzine dzifamba zvakaipa, mwedzi unosumuka mhepo, mwedzi unosimuka mhepo dzakaipa, mwedzi unosumuka mhepo dzakashatisisa zvikuru kwazvo, zvokuti ndo mwedzi watinoziva zvokuti vanhu urwere, mapenzi anenge achipenga zvokuti hakuna nzvimbo yaunosangana inenge isina mapenzi. Mwedzi unosimuka mhepo dzakaipa. Saka kuti iwowe kana uchida manake, haungachati mwedzi unonzi iwo unosimuka mhepo dzakaipa ndowo wochata nekuti uri kunamata, hazvishandi. Zviri kureva kuti ndopa here panozonzi akangoti achipedza kuchata akabva anodzingwa basa, achipedza kuchata akabva mumwe akawira akasangana netsaona achibva ashaya, angoti achipedza kuchata? Ndo nyaya dzinobuda imomo Ndo nyaya here? Dzinobuda dzinosirisa, dzinorwadza, zvokuti vanoziva chivanoti, ah, ko makaa mazviitire mwedzi waNovember? Nokuti mwedzi une rima. Ehe. Mwedzi une rima, mwedzi usina chiedza. Kunze Kureva kuti chiedza sechiedza chakanditarisa ichi, panenge pasina. Pane pasina. Pane pasina. Saka ukafamba Saka murima hapana manake. unogona kudhumira Unogona padombo. kugumburwa. Kugumburwa. Unogona kana ngodonha, kana kutongodonha wobva watongofa, kana kutodonha wobva wakuvara zvokutosara uine ronda. Kana kuwira zvako mugomo. Kana kutongowira mvura. Nekuti wafamba Zvokutoeredzwa murima. nedziva iyi. Saka mwedzi Tiri kudzidza. wakaipa zvikuru zvokuti vanoziva zvavo ngavagare vasiyana nazvo, nekuti kuedza kwakaipa. Ndosaka uchinzi mwedzi waMbudzi wakangoita kuti mhuka dzinzi dziwande, kwete vanhu. Oh, aiwa, zviri pari kunzikwa, pari kunzikwa. Ndo zvazvasuwa kavazukuru venyu paSly Media hezvekuchipanga mazano. Panotonzi akuruma nzeve ndewako. Ya, ichokwadi. Ngatidzokerai panyaya yematare eDzimbabwe. Ndingatanga kuda kutanga nokubvunza kuti vazukuru vanogara vachingoti tinonzwa chinonzi matare matare, iwo anozonzi matare edzimbahwe chimbori chii? Ndingada kutangira ipapo. Ya, chokwadi. Ndine mibvunzo yakawanda, asi da kutangira ipapo. Ya, chinoitika ndechekuti matangira andingazviite kuti vana veDzimbabwe vakwanise kundinzwa kuti chii chinonzi matare, nhungamiri tisu vanhu vacho masvikiro. Saka saizvozvi ndichida kutanga kutaura navo vazukuru ava, ino nzvimbo yatiri ino iyi inzvimbo yaSekemutema, yamambo Sekemutema vanavhuramavi. Saka kumavambo kwedu sevanhu vanenge vachiita matare saizvozvi, kuti vana vazive kuti zvechokwadi tiri munyika yeDzimbabwe ine matare, tinotanga kukuza, kudaidza kupembedza mhepo huru. Tinotanga kudaidza mhepo huru yemunzvimbo matigere, kuidaidza kuti iuye izotionerawo zvatiri kusangana nazvo, Tiri kubanza. ikwanise kutirwira kumatare enzvimbo yatiri kurarama tiri. Saizvozvi tinenge taakuti isu pamusoro ikanhai vana Sekemutema, imi vanavhuramavi, tikati aiwa, takauya mukati menzvimbo dzenyu kanhai machangamire, ndimi kamakombwe mhondoro masvikiro vanaisi vemvura, tokoza mahlavezulu, imi kavarwi vehondo, tikati ndimi kamashavi nemi machembere, moramba kamuchingotiringidza. Tiri kuti aiwa, takauyawo mukati mematunhu enyu, nderematare ratinofamba naro repano pasi revana veDzimbabwe. Tiri kuti aiwa, mosumana sumana neukuru hwenyu kusvika kuna musika vanhu, kuti pwere dzenyu dzakumbira matare, pwere dzenyu dzachemera matare, ndere pano pasi rakagara riripo, inhaka musiyiranwa, ndimakatanga nazvo mukasiya zvakadaro, taakutsika tsoka dzenyu, chititungamirirai pamatare ana Mukanya avafambira pano nemhuri yavo, ave manake, ribude sezvariri iro dare rachero. Dare racho raunenge rinenge rafambirwa nemuzukuru. Ndiro kamhepo dzematima namabude zuva chamhembe maodzanyemba nekumadokero, tikati ndiro kanhai vari pasi makwidza matare kumakore, takumbira matare. Zvinodana mubvumira wepasi, mubvumira wematare, mubvumira werwendo. Ivo vanenge vachitonzwa izwi rechi pamunenge muchiteketera ipapo? Vanotozvinzwa kuti pane kwatiri kudaidzwa. Nguva necellphone yavo. Vanozvinzwa kuti pane atiremekedza kumhepo, pane vari kutiremekedza asi vachifamba nematare. Ndiro kanhai nhize chikapa kapa musimuvi, tikati ndere matare kanhai machangamire mukava makombwe mhondoro masvikiro vanaisi vemvura, tikati ndiro kamachembere, moramba muchingoti sva, nhiyo dzenyu dzisabatwe nemakunguo. Tarisai kune vamwe vanochemera kubata nhiyo dzisiri dzavo vachisiya dziri dzavo. Tiri kuti kwete, kwete machangamire, kwete machembere, rambai muchingotsvaira zvivanze zvepwere, muchinunurira, muchivhumbamira. Ndimi vari kumhepo, munotionera zvatisingaoni zvakavanzika kare kare. Tachema nematare machangamire, tiri verwendo, takumbira matare. Chembere dzakabereka vana ava dzinotanga kuringidza, ndiani unotidana kuti tizovhumbamira pwere? Chii chaitika kusvikire iro vakutoungana? Alright. Ndiro kanhai sekuru chaminuka neanda chanakasikana kaguvi, takumbira kanhai matare, ndimi kamhondoro dzepakutanga, ndimi masvikiro epakutanga, ndimi mune mhepo huru dzepakutanga dzeDzimbabwe, ndimi makatanga nematare aya, takumbira matare, motisvitsirawo kuvakuru venyu kuna musika vanhu kuti aiwa, tachema machangamire, tiri mukati medunhu raSekemutema. Ini sedunga munhu ndinoziva kuti matare kana taakufamba ngatifambei. Ndiro kana chigara mapana chigara madziva chembere dzemvura mondoro dzemvura vetsungunu venhope, tikati aiwa, takumbira kamatare machangamire, ndimi makauya nedonhodzo, munotonhodza chinopisa kupwere dzenyu, chidirai mvura pwere dzenyu dziri kurwara dzirarame. Takatanidza mhepo dzese dzematimana. Apa taakukumbira kuya kwepasi kuti kuchidudza mazwi ematare. Pwere dzaakutokumbira ndiro, vakukumbira ndiro, kukumbira ndiro kwakukumbira mudzimu wedzinza rako iwe sedunga munhu homwe kuti uchikwanisa kuita matare. Vakukumbira mudzimu wedzinza rangu, taakuita matare. Matare anenge atotanga ipapo. Saka vana veZimbabwe havasi kuziva shona yavo, havachaziva chivanhu chavo. Unotonzwa mwana achibvunza naye ambuya, icho chinonzi matare chii? Matare acho zvinombofambiswa sei? Saka tati tibvunze, maona tauya kwamuri kudai zvinokuti vazukuru venyu vanenge vachingoti kupinda matare, zvazonzi mumatare, zvazonzi ndibvise makwati edare, ingori dare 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 dare. Saka vari kuti tibvunzirewo kuna gogo tinatsozvinzwisisa. Saka maona ndauya nemubvunzo iwoyo. Aiwa, pfuurirai mberi nekutsanangurira vazukuru kuti vagone kudzidza. Ndosaka vanga vakuti ko vakaendepiko, vachitutsire pane zvavakambotidzidzisa. Ya, ini handingati isusu vanhu vatema kubva kumavambo, chinonzi matare zvinoreva kuti uri munhu atanga aremerwa neupenyu hwadzama, kwaita urwere, kwaita mhepo dzasimuka dzekuti vana vese mabasa varungokarika vadzingwa kumabasa, vana vakungodzoka kuvarume, vana kuzvikoro vakungonzi vese madzimata, hapana achaona, vese vari kufoira. Izvi zvinobata-bata vabereki vazvari vazvara vana ava kuti kati zviri kufamba sei, tadii tambobata tsvimbo, tambosumira vakuru vedu kuti ko chachii kana zvadai kumhuri yangu. Vabereki ukaona vakurongana kudaro, vakutobata tsvimbo, vakuzivisa midzimu yavo kuti tafunga kumbopinda mumasango, tinoona kuti chii chanetsa kumhuri yatakabereka, zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Vakange vadaro vatosuma, vakuziva kuti isu mushure memazuva 2 3 taakutopinda musango. Sango iri vanenge vatorikumbira kuti vakwanise kutungamirwa nemudzimu yavo, vakwanise kusvika pavari kunzi vasvike nemudzimu yavo, panoita kuti vangochera mazwa ava vafambira, vasangana nenhau dzavo, vokasira kungobva ipapo vachitoziva kuti takunogadzirisa zvakati zvakati. Kana svikiro richitozvigona, vakutokumbira kutobatsirwa nemhuri yavo yese kuti chitibatsirai nekuti ndo zvatatafambira. Kana wapinda mumatare, muzukuru uya auya kumatare kuya kwe ndiye here anosikotaurira sekuru kuti umwe mwana arwara nezvakati, pane chirwere chapinda mumusha, kana kuti vanongosvika vongoti sekuru tauya mumatare imomo ndoma vanozovhurirwa zvavafambira? Zvino pano pakamira sei ipapo? Kumasvikiro havana chavanorondedzera, vanongosvika vokumbira ndiro yavo, mudzimu ndo uchaona zvavafambira. Asi kana kuri kun'anga, aiwa vanotsanangura zvavafambira, vorapwa havo, hazvinei nematare. Kune vanorovawo hakata dzavo vaya, vakutorovawo bhagwenjere, vakuonawo kuti chii chatambudza vanhu. Saka zvine mhando 2 3 zvematare zvinekuti vanhu tinosiyana. Imbopatsanura pemudzimu mati nen'anga naika mati mudzimu nevanenge vachienda svikiro. Svikiro munhu anoshanda nemhepo yedzinza rawaberekwa iwewe. Svikiro zvinoreva kuti uri kushanda nemhepo yedzinza rako rawaberekwa, mudzimu wedzinza usiri wokukumbira, usiri wokutenga, kana wokuwedzera, kana wokubikira, kana zvekupuwa nemasahwira, ndezvedzinza rako. Zvichireva kuti vedzinza rako vana vachitoziva kuti uyu munhu ari kutaura patomuziva, takambomuona, takagara naye, tinotomuziva ichokwadi, ichokwadi chiri papa. Saka azoenda kunyika dzimu, ya kusvikira azoenda kunyika dzimu, ozodzoka waamweya waakunogarawo pane umwe munhu, kureva kuti dzinza harirori. Ehe, nhaka hairori. Ibvai majekesa ipapo, chaunodzokera chii kumhuri yekwako? Mudzimu uya uya unodzokera chii kumhuri yekwako? Midzimu chainoenda ichidzokera kufa kwemunhu, chinofa pamunhu inyama yako munhu iwe, inyama yangu ini inofa ikaora, asi mweya uri mandiri haufi, unoramba uri mupenyu. Saka vapenyu vedzinza vane nguva yavanofanira kuti vange vachiziva kuti izvozvi munhu wedu zvaafa, taakupfukudza tsoka yavanoti nyaradzo. Pari zvino izvi munhu wedu guva rake ranaiwa nemvura, taakuchidzora guva yatinoti chenura, Kurova makuva, kudzora makuva, vakutora mhepo yemufi uya kuidzora mukati memusha. Chairi kudzokera mukati memusha ndechekuti ikwanise kuchengetedza mhuri dzaakasiya dzichirarama panyika sedunga munhu. Iya mhepo yake yadzoka, yakufanira kuti nge ichitungamirira vana vake, kuvhenekera. Ndo unenge waamwenje kuvana vake kuti vasarambe vari murima, vakwanise kuvhumbamirwa nemidzimu yababa wavo, vakwanise kuvhumamirwa nemidzimu yaasekuru, vakwanise kuvhumamirwa nemidzimu yemachembere kana vekumadziva zvakare, nekuti masawira anenge akauya nemudzimu. Saka ndo kushanda kunoita mudzimu wesvikiro. Tiri kutaura nyaya yematare. Tabva ipapo, mhuri imwe chete inozochisumuka yochienda kumashopeshope kwevamwewo, vakuenda kun'anga kuti vanonziwo zvakati zvakati. Zvasiyana papi ipapo? Mashopeshope agara anotoitwa nesvikiro. Kuenda kumashopeshope, shopeshope zvinoreva kuti muri kuenda kugata, maakunoshopera, kunovhunzira kuti chii chakadya munhu, kana kungonoshoperwawo zvimwe zvinotambudza paupenyu hwevanhu. Unenge uchinoshoperwa nesvikiro. Masvikiro ndo anoshopera. Ndo anoshopera. Alright. Haabvunzwi, haaudzirwi, anongokuudzai zvamafambira. Kana makumbira mudzimu wacho, mukawirirana, makutofambirana pamatare. Chinozodiwa wabva ikoko uchinge uine zvaunenge waudzwa, kutevedzera here kana kuti kungoti munongoudzwawo zvenyu mogara? Ya, chinonetsa ndechekuti vana vedu veDzimbabwe, saka ndambotaura ndikati paita dambudziko kuvana veDzimbabwe, nekuti vamwe vari kuita ruzivo rwokunge rusiri rwavo ivo vana veDzimbabwe, asi rwuri rwedu, nokuti ruzivo rwechivanhu cheDzimbabwe rwakagadzirwa isu vana veDzimbabwe kuti tinge tichifamba mumakwara iwayo eDzimbabwe, tisarasane nemhepo dzedu, tisarasane nehwema hwemhepo dzedu isu vana veDzimbabwe dzinotichengetedza. Zvakagadzirwa kuti isu tizive nzira nemakwara atinofanira kufamba nawo. Kana ukanoshoperwa, ukaonerwa dambudziko rako rawafambira ririro chairo chairo, chakangonaka kuvhunza mhepo iyoyo kuti zvino munozvikwanisa here, asekuru kana machembere, mutibatsirewo, nokuti ndo zvatatafambira, taakutokumbirawo kubatsirwa nokuti tatambudzika. Vaakutotanga kutobatsirwa, vakutofamba nenhano dzekubatsirwa. Oho. Kazhinji kana uchinge mabatsirwa, tinogona kuzonzwa zvichinzi pamwe matare mabuda muchinzi kana maakuita izvi, urayai mbudzi, mouraya nemombe, moita zvinoti zvinoti zvinoti. Pane panozodzoka futi mhuri ichizotaura kuti sekuru zviri kunzi matambudziko pamwe akakamuka, vodzokera kumatare kuya kuya, vononzi hamuna kunatsozvifambisa nenzira chaiyo. Chandinokumbirisa kuvazukuru veDzimbabwe, ndichitaura ndakanangana navo, kutaura chokwadi, zvakanaka zvikuru sei kuti iwe kana mhepo yawafambira iriyo yakuonera dambudziko rako, zvakanaka sei kuti mhepo iyoyo ibve yakutokubatsira, iwe wochibatsirwa, nekuti iwe watoya kuzobatsirwa, iwe wapotera. Kupotera upoteri hwakagara huriko kubva kare. Kupotera kwawaita kwareva kuti kwawabva, wabva kumadzudzo, wabva kumatambudziko, kuri kutonetsa. Wapotera kumhepo inokwanisa kukubatsira kana ichinge yataura zvawafambira. Zvakanaka kubatsirwa nemhepo iyoyo, iyo ikubatsire. Zvipire kwairi kubatsire mhepo iyoyo, ikusiye wachena, ikusiye wamutano, uzova nekutenda nekupupura. Pane nguva here yekuti tiri mumatare imomo, tisati tauya kumatare, pane nguva here yekuti mudzimu unongouya wega, kana kuti svikiro rinongouya rega, rosvika pahomwe iyaiya, vanhu vobva vazviziva, voombera, vokwazisana nasekuru nesvikiro rero, vobva vangotanga kutaura kuti chenjerai zvakati? Apa tataura kuti tinembenge tatambudzika ka, imba hadzidzi kumira, vanhu havasi kuwana mabasa, amapromotion haasi kuuya, asi pane nguva here yekungoti unogona kungotanga kungochenjedzwa kuti ngwarirai kuchauya kana kuti zvirwere? Nesvikiro, kana mudzinza menyu muine svikiro karinodzidzisa mhuri yaro, kana riri svikiro redzinza, svikiro redzinza rinotochenjedza mhuri. Svikiro rematunhu rinochenjedza matunhu. Svikiro renzvimbo rinotochenjedza nzvimbo. Nhume kana dzichidzika nemasvikiro dzinotosvikira mupwere. Hakuna svikiro rinofamba rega, rinenge chitori nevanhu vanenge varipo zvakare. Rikange rasheedzera, vanenge vachisheedzerwa vanototeya mazwi kuti chii chatiri kunzi tigone kunzwa, chii chiri kukarirwa nemhepo iyo, chii chatiri kuda kuti tiudzwe nemhepo iyo. Saka kune vakachenjera vanoziva kufamba kwemhepo iyo, vanenge vatochamirana nemazwi iwayo. Vakange vanzwa mazwi iwayo, vaakutokwanisa kuchenjedza vamwe kuti kwanzi kuchauya chakati, kwanzi kuchauya chakati, ngwarirai. Vakutogara vakangwarira, vachizoona chichisvika chine chisina simba kune avo vakachinzwa. Chinenge chisina simba, kureva kuti imhepo yasimuka, asi yanosvika kune vanhu vari kuiziva inenge yaneteswa, inenge isina simba, neyaneteswa nesvikiro. Ipapo patichiri ipapo, painoneteswa ipapapa, zviri kureva kuti inenge yatotaurira ava kuti itai zvakati, kuti mhepo iya painosvika inenge yaneta. Ichokwadi, ichokwadi, nekuti kudzidziswa nemhepo kwakaoma. Vamwe vanogamuchira, vamwe havagamuchiri. Saka mukusagamuchira ikoko, zviri pachena, zvakanaka ka, ndokupikisana kunodiwa kwerwendo kwematare, nekuti kana vanenge vati haazvikwa, hatisati tazviona izvozvo, hazviitike, voregera havo kuita. Vaya vanoti a isusu tafamba nematare enyika ino, masvikiro mazhinji unonzwa achidaro, regai titeedzere zvavataura izvozvo, tione paichawira pacho chii chichaitika. Vanenge vateedzera zvavaudzwa vanoona ndo vachararama, vamwe vacho vachiparara. Saka iye zvinezvi kunyongana kuri kuita zvinhu, makatarisa isusu vacho vasiri kuteerera, ndeapi matambudziko atisiri kugona kuti abve muupenyu hwedu nekuda kwekuti takaregera zvematare? Sekuru, panonetsa nekuti tinenge taakuchema. Fanike seni ndakazvimiririra, ndinenge ndakutochema nemhepo yasekuru Kaguvi, Chaminuka neHandanyakasikana, kuti ko onai kaDzimbabwe renyu mamiriro araita. Tiri vana veDzimbabwe isu. Chokwadi. Ndimi makaita kuti tive zvatiri. Ndimi makaita kuti tisungunuke, marwira nyika ino yeDzimbabwe. Onai manyama amire nerongo apinda mukati menyika yenyu yeDzimbabwe. Muripiko nhai Chaminuka? Muripiko nhai Kaguvi? Muripiko Mbuya Nehanda? Muripi pweredzeni tichitambudzika kudai? Ndachema ini sesvikiro. Toita ripi zano ramungatipe muriko kumhepo ringaite kuti isu vano veDzimbabwe tirambe takahwandira mukati mamuri, muchiramba muchitihwandisa? Mhepo yenyu iri kuneteswa nani? Chii chiri kuita kuti mupere masimba, Mbuya Nehanda? Zvaita sei? Tinochema navo, vanodudzira vachiti mazwi akatobuda kare ekuti isusu vana veDzimbabwe takaenda kuzvinamato zvakasiyana-siyana. Vana vaenda kuzvinamato zvakasiyana-siyana, zvaita kuti vakanganwe kuti Dzimbabwe rino rakauya nefodya yebute. Mbuya Nehanda ndo vakaita kuti nyika ino ive zvairi. Chaminuka, Kaguvi, Nehanda ndo vakonzeresa kuti nyika ino tive tinosungunuka zvatiri kudai. Saka zvaifambiswa sei nevanhu ava? Vanhu ava vaiteura pachivanhu, vaikumbirira pachivanhu, vaiteurira kumidzimu yavo mukuru pachivanhu, vachidavirwa pachivanhu, vasina musanganiswa wekushora midzimu yenyika. Saka vana vanyanya kushora midzimu yenyika. Iri kutukwa kusvondo, iri kutukwa kumasvondo akasiyana-siyana midzimu iyi. Saka midzimu ikatukwa inohwarara, inoti chiindai imi mberi muchiita imi zvamuri kuona. Ndimi venyama vakangwara, vakachenjera, nekuti makadzidza, isi hatisina kudzidza. Saka chiendai mberi. Pakuenda mberi pai hakuna munhu wenyama anotungamira mhepo. Mhepo dzinotungamirwa nemunhu anonzi akatofa kare. Mhepo yake, spiriti iyoyo, mweya iwoyo ndo unotitungamirira. Saka ukaona munhu achiti anokwanisa kuzvitungamirira iye, kunyepa, kutonyepa chaiko. Uye vana veDzimbabwe vashaya rukudzo. Vana veDzimbabwe havasisina rukudzo Tiudze. Kumasvikiro, kumhondoro. Nyika ino ine mhondoro dzakawanda dzekuti dzikaunganidzwa kunzi garai apa, nyika yese inenge yakasviba. Vana veDzimbabwe havasisina rukudzo nemhondoro dzavo, nemakombwe avo, nemasvikiro avo, vanaisi vemvura. Maka chikonzero nzara yakuwanda, nzara yaveko. Tinoziva kuchikumbirirwa isu kumakombwe enzvimbo, makombwe enzvimbo kuchiitwa mukwerera, vana vachiunganidza chimera, zviyo zvichiungana, zvononyikwa, zvoiswa paguvi, zvomerera ipapo, vanhu vobika watinoti mukwerera wokudana mvura. Kune makombwe akamirira izvozvo, asi makombwe acho izvozvo akutarisirwa pasi, haasisina basa, asi ariko. Masvikiro akutarisirwa pasi, haasisina basa, asi ariko. Sei zvadaro? Tiriko, tinee takahwarira, asi tichiona tinee taakutochema nemudzimu yepasi kuti ko zvaita sei? Zimbabwe ringarove semarovero eiwaya here nemamiriro azvakaita aya? Tibatsireiwo vari kumhepo. Ndinoda kudzokera panyaya yamanga muchitaura yekuyeresa tsika nemagariro edu, takanangana nezvekuchengetedza tsika iyoyi yamuri kutaura yematare iyoyi nekukudza dzinza redu. Kune vakashora pandakasvikawo inini, vari vechipostori kuRushinga uko, vakanzi zvo musapinde apa, panoyera parwizi urwu, musarupinde. Nekuti pana ishe wedunhu rino akavigwa imomo, vakati aakunyepa, asi vakazopinda imomo makaita chamupupuri chakatora mapostori anokwana kuita iwo 8. Inyaya inotozikanwa pasi rose, takakusvika izvi. Kune mumwe futi vakanzi zvogomo iri haripindwe, vakabva vapinda vakanosangana nezvimwe zvinhu mumapako eikoko, mumwe mupostori akapenga. Ya, ndinodarowo sekuru, nekuti kana tichitarisa panhaurwa dzedu dzechivanhu, tinoziva kuti isusu vadzimu vedu vaiti kana zvichinge zvaoma saizvozvi, kunobikwa doro pachivanhu. Doro iri rabikwa rinenge riri rematanda, ratobatirwa njera yakumbirirwa zvikuru kwazvo kudare iroro. Kana ichinge yakumbirwa saizvozvo, yakunyikwa zviyo izvi, zvopuhwa nguva 7 days kuti zvimere. 14 days doro rinenge ratokutosvika iro, kwakuchibikwa doro, pounganidzwa masvikiro, makombwe, mhondoro, vanaisi vemvura, potambwa. Vanhu vane vachida kuba mazwi, kupuwa mazwi, kupuwa rayiro, kupuwa kariro yekuti ngwarirai, pane chakati chichauya, ngwarirai, pane zvakati zviri munzira, ngwarirai, paita vapanduki. Zvese zvaive uchenjeri hwaiuya nemhepo dzemhondoro, dzemakombwe, dzemasvikiro, dzemashavi, dzevarwi vehondo, vachiedza kuchengetedza mhuri dzavo dzeDzimbabwe. Ndo zvakamirira masvikiro iwaya, ndo zvakamirira makombwe, ndo zvakamirira mhondoro. Saka vakamirira kuchengetedza vana veDzimbabwe. Panenge pachibikwa doro iri, raibikwa nemazero api? Doro rechivanhu rega rega, ringave remumba, rematendo, ringave rekuti mwana ashanda zvakanaka, auya nemugove wake, ari kufara, vabereki muchitambira, doro rinobikwa nechembere dzemusha, madzimbuya. Madzimbuya ndo anobika, vapoterwi ndo vanobika, vachiitirwa kuti varonde hapana here zvibingamupinyi zvingasanganidzwa nenazvo parwendo rwedoro iri kuti rinosvika, zvingakonzeresa manyama amire nerongo takatasana nemanake. Saka masvikiro, chembere dzacho dzinotonzi bikai, dzapera meno, dzisisaindi kumazuva, dzaguma kubereka, vaakubika saizvozvo. Dzisina musikanzwa. Dzisina musikanzwa, dzisisinei nekutarisa varume kuti ava vakanaka, ava vakashata, vakaera. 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 Mabva manatsopendera. Vakaera. Ikoko, ehe. Saka ndo vanhu vaibika doro, nanhasi ndo vanhu vari kubika madoro. Saka matare aya anofanira kuitwa mushure menguva yakadii? Sadza tinodya mazuva ese kese, ko apa pamatare apa apa? Ya. Iri nyaya Charovedzera. yatiri kufamba. Charovedzera sekuru, gudo rakakwira mawere kwasviba. Chero matare pazvaomera, enda kumatare. Ya, pazvaomera enda kumatare kana uchiziva chivanhu. Vamwe izvozvi izvi vana veDzimbabwe vakuti hatakuenda kuchechi kunonamata, izvi zvemidzimu izvi, mweya yetsvina. Yamweya yetsvina manje, handiri kunyatsoona rwarugare, yamweya yetsvina, mweya yetsvina. Baba vako vakafa, vamuka, wamweya, yamhepo, wamweya wetsvina. Mai vako vakafa, vazodzorwa guva, vamuka zvino, wamweya wetsvina. Kutaura chokwadi, hauna kwaunosvika, hauna kwauri kuenda, kutaura chokwadi, nokuti hapana anokutungamirira kunze kwababa vako namai vako, mbuya vako, sekuru vako, ndoo midzimu inokuchengetedza. Saka kana matare zvikangooma, pazvaomera ipapo, kune vakangwara vanoziva chivanhu, enda kunovhunzira kakumatare, ko chachii, zviri kumbofamba sei? Bvunzira kumhepo dzematare, dzinokuonesa. Pane nyaya yekuti yamuri kutaura yekuti vakafa vedzinza redu vanodzorwa voita mudzimu. Anodzorwa sei kuti aite mudzimu iye akanga ari chifeve chatete kana gogo, kana kutiwo baba ava vakanga vari mbavha zvavo, tobva vafa? Vanonosvika sei kuna Mwari vachikumbirira mhuri iyi kuti vaichengete? Ivo vainzi vaiba, ava vainzi vaive pambi. Vanotenderwa here vanhu ivava kuti vatarisire mhuri kana Chinhu chandoda kuti ndipatsanure ipapo sekuru, tiri ipapo zvedu, nekuti mashoko amuri kutaura anorwadza. Ndomasoko ari Anopisa kubuda tsitsi kune zvikuru. vazukuru venyu kuti Anopisa tsitsi. Sei ndadaro? Nekuti kune izvozvi kunenge kutori nemubereki akabereka vana vakafanana ivavo muri kutotaura. Chokwadi. Atogumaura, haachatarisiri kuva nevamwe vana zvakare. Zvakamuremera munhu iyeye. Ari kutoremerwa, ari kurwadziwa. Asi shoko randinotaura nderekuti vabereki vese, vana mese, vabereki vese vaakunzi vabereki, zivai kuti urama pako unozvara mbavha nevaroyi, nzenza nevaurayi, mabhinya. Ura ihwohwo, ura humwe chete wazvara mwana akanaka ane makomborero akanaka, ndiwo urazve humwe chete wazvara bhinya, ndiwo ura humwe chete wazvara pfambi, ndiwo ura humwe chete wazvara benzi. Muri kunyatsonzwa sekuru? Saka ndinoti kwamuri machembere, chengetedzai vana venyu, motsvaga kuti chii chakonzeresa kuti vana vangu vadai. Urama pako chengawo semanhanga hapana sina mhodzi, gadzirisai chakonzeresa vana vaite mapenzi. Zvikada mangwana vafuma vanhu kwavo. Kana munhu akafa achinzi anga achiba kana kuti anga achiita chipfambi, hazvirevi kuti mhepo yake painowira, nokuti waamweya unouya uchiita chipfambi. Waamweya wamweya, nekuti mweya hauna paunozorezvana nemurume kuti ndakuda ndakufarira, hande tinogara tese, hakuna izvozvo. Nyama yake yatozorora ndo yanga ine mabasa api iwayo. Kazhinji kazhinji munhu akafa achizvisungirira, tinokurudzira zvikuru vana veZimbabwe kuti vazive kuti paazvisungirira ipapo vakaimusasa muti wacho iwoyo waazvisungirira iwoyo, temai ndowomovesa kuita huni dziri kubvira parufu rwake. Munhu iyeye ngaachemerwe mumusasa imomo, kana muri musango ngaachemerwe musango imomo, musamutakure kuenda naye kumba, ngaabve musango imomo achienda kumakuva kunovigwa. Kana munhu akafa achipondwa, zviro kwazvo pakarema, paaponderwa pamamuonera ipapo, isai musasa mochemera ipapo, kuitira kuti mhepo iyi isamhanye kunopfeka kune vamwe vana. Vana vese vangapere vangafe vachipondwa vese, kana kufa vachizvisungirira vese. Saka mhepo iyi inototandirwa musango imomo, yochingosifambawo, isadzokere kune vana vanenge vasara. Poiswa dziviriro yekuti vasara vasave vanosangana nemhepo ipi iyoyo. Panonodzorwa guva zvakuenderana nekuyera kunoita vanhu vazhinji. Kana munhu yakafa ine mhuri yake vanotomuchenura. Ya, vanomuchenura. Anotochenurwa kwazvo. Ichokwadi. Kuchenurwa pamuri ndokudzora guva. Kuzvichireva izvo kuti kana anga ane mabasa akaipa epanyama haachadzoke nawo kuvana. Mweya wake waakunogara matare nevakuru vakafa kare, vakaenda kare. Munhu wese kana akutofa anotanga kuona hama dzake dzakafa kare kare dzakutomudaidza kana kutomutora. Munhu anosara unofa atotendeuka kudzoka kuvanhu. Kune vanoziva chivanhu. Munhu kana achirwara mukaona akuvhumukira, akutaura vakafa, akutaura vakafa, anenge atotendeuka adzoka kuvanhu. Mabasa ese anenge atopera nekuti anenge akudanwa zvechokwadi. Saka panozosara munhu akunofa anenge atendeuka kare. Vanangu, mabasa andandichiita aya siyanai nawo. Zvikada shaviri ndandakatengeserwawo ndichitsvagawo kurarama, risi redzinza renyu. Uri kunyatsonzwa? Munhu kana akufa anenge akupanda dare rake zvechokwadi, nokuti unenge waamweya wakuenda kunozorora. Saka wakusiya waudza vana chokwadi. Vanangu, mashava andandichiita echipfamba aya siyanai nazvo, zvinourayisa, hazvina manake. Mashava andakakweretawo hazvisi zvedzinza renyu, siyanai nazvo. Saka kune vanoziva chivanhu vakutoziva kuti mweya unofanira kukarirwa patofa munhu iye kuti usafi wakadzokera vapenyu. Ndosaka muchiona munhu akanzi afa, mafirwa namai, mafirwa nababa, nefiro dzakaipa. Vanoziva chivanhu vakutotanga vageza pwere dzavo kuti dzisabatwe nemweya iwoyo. Saka nekuda kwokuti vanhu vakuti ivo chivanhu chacho uya mweya yetsvina, hakuna vachakwanisa kuziva makwara ese iwayo, hakuna vachakwanisa kuronda nzira idzodzo. Kwakungonopuwa nhombo, kwakupuwa mvura, kwakunamatirwa, zvakunzi nezita raJesu Kristu, aiwa zvaenda. Hakuna mweya unonzi nezita raJesu Kristu wabva watobuda watenda mweya wengozi makauraya, hazviiti. Ngozi inotodzoka, mushonga wengozi kuiripira. Pane paya panoti mataura mamuchitaura nyaya yekumakuva yekuti munhu anenge aparara, pane zvinoitwa zvokuti kana vanhu vakubva kumakuva paive netsika yekuti munopfuura muchigeza mvura iyi inenge yakaiswa kana rimwe shizha. So ya sekuru, chinoitika ndechekuti zvinototangira pakutoti afa wacho ndiani. Ndopazvinotangira. Saka vanhu kana vakubva kumakuva vanenge vakuchenurwa kasekuru. Kwakuchenurwa kunonzi kuchenurwa, kureva kuti vanhu vazhinji vanenge vati ivhu kuivhu, manokora ivhu renyu muchikanda muguva, manokora ivhu muchikanda muguva, zvichireva kuti mashavi evazhinji anenge atoenda nemufi. Ndopaunozoti pakafa baba vangu basa rangu rakabva rapera, pakafa mai vangu imba yangu yakabva yaparara, pakangofa baba vangu zvinhu zvese ari kuita manyama amire nerongo. Mashavi anenge aenda nemufi, munenge mafutsira mashavi akanaka anga achikuchengetai kuburikidza nekuona chitunha. Pane nguva here ndosaka muchiona zvitunha zvine muzera inoona, mumwe muzera aioni nekuda kwechirungu, muzera yese yangonzi onai, zviri kukanganisa vanhu. Pane nguva yekuti tapinda mumatare edzimbahwe iwaya tokumbira zvatinoita kumbira, pane here panguva yekuti mudzimu kana svikiro unoti aiwa zvamakumbira izvi iye zvinezvi hazviite? Ya, ichokwadi, ichokwadi sekuru, nekuti vana vacho havachaziva. Zvakafanana nekuti tinotangira pakuti kuba svusvu, kuba svusvu zvinoreva kuti mumhuri mafiwa, mafiwa mumhuri mune nharo, mune makakatanwa, vanhu havana kubatana, havasi kutowirirana, muri kutorwiwa. Vana vemufi vanogona kurwadziwa kuti asi zvinofanira kunge vachinovhunzirawoka kuti ko mai vedu vafa sei, kana kuti baba vedu vafa sei, kana kuti mukoma wangu afa sei, kana kuti munin'ina wangu afa sei. Sei vanhu ava vakuramba kutanga kuita nharo, kupikisana zvokuti hapasisina gata richaitwa apa. Saka vane kodzero yekuba svusvu, kuba svusvu, vakuya kuzoba svusvu. Kuba svusvu kunongoitirwa mumatare saizvozvi muno, mune kodzero yekuba svusvu. Asi kana riri gata harichadiwi muno mubanya munomu, gata rinoitwa musango. Panotoita munhu wenyu mauya makaungana saizvozvo oridza mhere, tauyawo, aiwa tine zvatinetsa. Iye ari kutonzi arweye kuridza mhere ikoko, svikiro rinenge richitoona kuti iri igata kwakafiwa. Ndiyo makuchinoitirwa matare enyu musango, zvoperera ikoko, kuitira kuti mhepo dzakawanda dzinenge dzine vanhu hadzisasare pabanya ipapo, nekuti vanhu vese vanenge vakasviba, vanenge vasina kuchena, vanenge vaine misodzi pamatama, zvinosvibisa matare. Pane here nguva yekuti masvikiro tiri kutaura apa takanangana nenyaya yematare edzimbabwe, pane nguva here yekuti masvikiro tinoona achibatana mumwedzi waNovhemba iwoyo, mwedzi wambudzi, kumbomira mabasa iwaya ematare aya, asi pane nguva here yekuti masvikiro ese anombobatana achiti zvinhu zvanetsa munyika yese yeZimbabwe kubva kuna Zambezi kusvika kuna Limpopo? Ya sekuru, tingati hatingati isusu masvikiro hatina kubatana, takabatana chaizvo. Madoro atinobika ese aya munoona anonzi kune bira, kune bira, kune bira, kune bira, tinodaidzana masvikiro, makombwe nemhondoro, tosangana, uyai tiite ruchemera pamwe, kune pwere yapotera iri kuti zvandiremera, hongu ndafamba nzira iyi kusvika apa, asi kana raabira chiuyaiwo kunotionawo kuti mhepo dzenyu dzionewo zvakasiyiwa nemhepo pakapotera pwere, vakutoona. Asi nguva yekuti inyatsonzi masvikiro ese, makombwe ese, mhondoro dzese dzikokorodzwe dzikwanise kuungana pasina kuti paitwa bira, timboita dzatinoti hurukuro dzepano pasi peZimbabwe, zvakagumisira kare kare kutozvinzwa zvinhu zvakadaro. Hazvisizvo here zvimwe zviri chitori chichemo chatiinacho? Ndakamirira masvikiro ese, makombwe ese nemhondoro mukati menyika yeDzimba kuti tichitokumbirawo kuti dai tawanirwawo vatinoti mambo vedu vatinonochemera kwavari kuti nhai mambo ndimi kagombwe, tatakumbirawo kuti timboungana, tine zvichemowo zvatiinazvo zvakananga nenyika ino, tikwanisewo kumboturawo nhunha dzedu dzatiinadzo dzinzwikwewo nevari pasi, dzinzwikwewo mukati menyika ino nevari nyika dzimwe. Mazvake mazvake ane kwaanotisvitsa here? Tiri mumatare imomomo takanangana apa, asi kutaura dare remusha, tiri kutaura dare renyika reDzimbabwe, inyika ka? Ya, ichokwadi, inyika. Mazvake mazvake anotiburitsira chii? Ya sekuru, makatodaro, mutori pamutori nyika, munhu wese inyika. Mazvake mazvake sekuru akaita kuti mumusha muve nembodza, mubikwe sadza rinonzi mbodza. Uye mazvake mazvake Akakonzeresa kuti ivo vana vemunhu mumwe chete chaivo chaivo vapedzisire havachadi kupfekedzana hembe. Kuti uyo anoti, "Ah, wapfeka hembe yangu kaiyo pane vanhu, unofanira kutoikurura." Handi muri kuzviona? Inyaya yemazvake mazvake, asi tinoziva kuti chako ega mukonde wesadza. Kana taapa nhau, tinoda kuti tinge tichibatana tiri pamwe chete. Saka inini chikumbiro changu kumasvikiro eZimbabwe kungoti handizozivi kuti mhepo idzi dzimwe ndedzekukumbira here, dzimwe ndedzekutenga here, dzimwewo ndedzekuti tingokwanisawo kushava, nekuti kana dziri mhepo dzakauya kuzosunungura vana veZimbabwe, dzinofanira kubudikira pachena, vana veZimbabwe vachinzwa kureva kwemhepo dzakasiyana siyana zviri maringe nedzidziso, nekutsuura, nekurayira, nekugadzirisa nzira dzinenge dzisiri kufamba zvakanaka. Zvisinei nekuti vana vakumbira matare, zvisinei nekuti vana vatambudzika, zvisinei nekuti vana vagere sei kwavari ikoko, asi zvakanangana nekuti imi vanhu vakuru, isu vanhu vakuru vari vematare, vapoterwi vese, chii chamuri kurongera vana veZimbabwe? Tarisai muone, nekuti mhepo ndo dzinodzora vanhu. Vanhu havadzorwe nevanhu, vanhu vanodzorwa nemhepo. Vana kana vachinge vatadzana vega pamusha, vabereki vanoenda kumhepo dzinobuda dzemasvikiro, dzemakombwe, dzemhondoro, vonoti, "Chii chapinda mukati memba yangu? Chii chapinda mhuri yangu? Chibvisei, ndoda kuti vana vangu vawirirane, nekuti vakayamwa zamu rimwe chete, vanzwanane." Izvo zvinoitwa nemhepo. Saka tiri kukumbira kumhepo kuti idzo mhepo dzenyika ino, mhepo dzemasvikiro, mhepo dzemakombwe, dai dzaita mubatira pamwe chete, dzakwanisa kudzora vana veZimbabwe, vadzoka kuvanhu, vadzoka kuchivanhu chavo. Takwanisa kuita isusu vanhu vanofamba mutsika dzechivanhu chedu chepakutanga, torega kukopa mafambiro enyika dzekunze nemafambiro evana vekunze vanoramira vachiziva kuti tiri vana vekunze, vanoramira ikoko vari kutora. Saka vana veZimbabwe vakutora chivanhu chekunze, chirungu chekunze, vachichiisa muno muZimbabwe muno, zvichitoita kuti vanawo vavo vakure muchirungu ichocho vachirasa chivanhu. Imwe yacho nhaurwa hombe icolonization yakaitwa kuvanhu isusu vanhu vatema nenyaya yekunamata chinamato. Muzita renyu Baba, nereMwanakomana, nereMweya Mutsvene, kana kuti nereMweya Unoera, areruya, amen. Zviri kureva kuti baba vangu imi vaRigiyoni, ndiudzireiwo baba venyu vaSoromoni. VaSoromoni, udzai vaJohanisi. VaJohanisi, udzai vatangeni vakatanga nenyika ino kuti aiwa, tatambudzika vana venyu, tisvitsirei kuna Musika vanhu. Zvichireva kuti mudzimu uri muropa, mudzimu uri muropa, mhepo dzemasvikiro dziri muropa, mhepo dzemakombwe dziri muropa, ndedzedzinza. Hazvinei nekuti dzagezwa, dzabviswa, hachibvisiki, chinotongofa chiri pamunhu iyeye. Saka zvakanaka zvikuru kuti pave nekubatana, pave nekusungana kwemhepo dzemasvikiro enyika ino yeZimbabwe, dzemhondoro dzenyika ino dzeZimbabwe, dzikwanise kudzoreredza vana veZimbabwe varasika. Toita sei kuti nyika yedu idzokere pakutanga, vana vedu vararame zvakanaka? Nyika ino ine upfumi, nyika ino ine rugare, nyika ino ine vana vanoziva zvavanoita, vakadzidza, vakachenjera, asi vasanganisa zvinhu sekuru, sekutaura kwamamboita, kusanganisa zvinhu zvakuti chikristu kuchechi uri kunodzidziswa kuti mudzimu, mweya, tsvina. Ukauya kumba kuna mai vanoita zvechivanhu, ii, ndine vana, vana vangu vanoda kutoziva kuti chivanhu chii, sei, zvii zvandiri kumboita panapa, kana ndafuka mafuko ayo, chii chandiri kuita ini, chii chambondigara, chinopera sei, chinhu ichi chakauya sei, chine chinangwa chei pamuri? Ehe, ndinodzidzisa saizvozvo kuti vazive kuti aiwa, ndiri mai venyu vepakutanga, ndini mai vacho, handichinji. Asi chinoitika ndechekuti kana mudzimu uri pandiri uchinge wasvika, aiwa, pakuda kutoiswa maoko, aiwa, ndiyo asekuru machembere, aiwa, tikwazisane, munotaura nawo zvichemo zvenyu, motura ipapo. Kana musina kutura zvichemo, unotozviona wega, wokarira wega, mhepo yakaipa wedini yoenda. Saka chatiwo chikumbiro kumakombwe, mhondoro, masvikiro, vanaisi vemvura, varwi vehondo vakarwa hondo vose, vanatokoza mahlavezuru, zvaita sei kuregerera vana venyu vachitambura saizvozvo, vana vachirasa hunhu netsika? Zvakwi sekuru, ndiri kurwadzika panyaya iyoyi yematare iyoyi, kuti vana vedu vakunomwa musombodhiya, vakumwa tumbwa, vakutora zvinodhaka. Kwakusina doro rakadaro pasi rino rese. Kwakusina doro rakadaro. Kwaibikwa doro iro rematanda iro randiri kutaura irori, rechimera rematanda iri, ndo raidzora vana, ndo raidzinga mhepo, ndo raitanda mashavi, ndo raitanda mashavi akaipa, ndo raidaidza futi mashavi akadini akanaka, ndo raivhumbamira doro rechivanhu. Zvino hakusisina vachiri kubikira madoro acho echivanhu. Vana vese vakumwa madoro anouraya, anopengesa, anoita kuti mwana akadzidza nhasi uno, sekuru, mukamuona ari munzira umo akapera, achiratidza kuti mwana uyu dzinenge dzakatobuda nenyaya yemadrugs, zvinodhaka, nekuda kuti vana havasisina ari kudzora mashava aisibikirwa doro aya achidzorwa. Ndosaka panobikwa doro pese panotoburitswa hari yemapenzi, hari yevafi vakafa mudzinza, vakafa vakasadzorwa makuva. Tiri kuti hatina kukurasai, iyi ndiyo hari yenyu. Tine mupeta pano nhasi, asi muchamwira kunze kwomusha sezvo musina kudzorwa makuva, nekuti tiri tese hatina kukurasai. Hero kanhai mapenzi, mbavha nevaroyi, vana vasiri kuroorwa, nzenza, ndiri kuti hari yenyu iyo yemapenzi, asi muchamwira kunze kwomusha sezvo imi muri mapenzi emumusha. Munopengera bhuruwayo kuti kuno kwatinogara kuno tisanzi musha menyu mune mapenzi. Ndo zvakagara zvichingoitwa nevakuru, nokuti hakuna musha usina benzi, asi ane makarirwo anoitwa pakubika mupeta. Zvino mupeta yacho hasina vachagona kubika, vazhinji havachaibiki, vaakuti mweya yetsvina. Kubika doro kunodzinga mamhepo emumusha, kunodzinga mamhepo epwere, kungogeza nedoro chete rechivanhu kunodzinga mamhepo, kungorimwa chete kunorapa, nekuti zviyo zviya zvinenge zvakapirirwa zvinorapa, zvinodzora unhu, zvinodzora mafambiro nemafungiro, zvinovhura njere. Ndichiri ipapa panyaya yematara, muchatiregerera, ndinobvunza. Ah, muzukuru wacho Ya, ichokwadi, kuvhunza vanhu chinhu mataura chakanaka. Imimi gogo Mavhu, mukati nyika ino ine upfumi. Vana vari kutaura vari mucomment section vari kuti, ko kana zvino masvikiro iwa aripo, isu nyika yedu haitorina mari inotenga masvikiro acho, ari kupi? Taizvezvi tapararira nenyika pasi rose. Ya, chandinodayira kuvana veDzimbabwe ndechekuti iyemi vana vacho veDzimbabwe ndimi varidzi veupfumi hwacho. Batanai muite chinhu chimwe chete, batanai mubike doro rekutenda nekupirira kuna ivo vari pasi vari kuuya nezviwanikwa izvozvo, zviyerwa izvo, zviyerwa kaizvo, nekuti haungazivi kuti pandakatsika pane chiyerwa. Mopirira ka kune vari pasi, motendaka kuna idzo mhondoro dzacho, kune mashavi acho, kune vemadziva vacho, moita voita rubatira pamwe, chamunotsvaga munochiwana. Kose vanobva kana kuti vanobva kune dzimwe nyika, kana vasina kutaurira, ndinonzwa kuti kana ukasvika kudunhu rawasvika pano, mambotanga nenyaya yedunhu rekwaSeke Mutema. Chokwadi. Mukati tinopira kuti tapindawo munharaunda yenyu. Chokwadi. Kune vamwe vanonzi vakauya, vamwe maChina, tisingatombozvivanza nokuti zvimwe zvacho zvatobuda nemumapepa, vachida kuchera goridhe remunomu, vakangoti cherechere vakariwana, ndobva razoshayika. Chinoitika sekuru, nyika ino haisi vasina mabvi, isu tine mabvi. Nyika ino ndeyevanhu vatema, nyika ino yakarwirwa nevanhu vatema, nyika ino inotongwa nevanhu vatema, nyika ino ndeyemadzimambo evanhu vatema. Handii muri kunzwa sekuru? Saka zvinoitika ndezvekuti kubiridzira, hakuna musha usina baba, hakuna musha usina baba. Mhuri yacho inenge yambosvikapo sei? Mhuri yacho inenge yambonzi iripo, inenge yabva nekupi? Hazviiti. Nyika yega yega ina baba vayo. Nyika ino ina baba Murambo. Kana vakauya nenzira kwayo, vonokumbira kuna mambo ivo baba Murambo, tauyawo isu, tisu vasina mabvi, tauyawo tiri kutsvagawo kubatsirikana, takanzwawo kuti pane zviripo. Vanotovhunzwa mubvunzo yakasiyana-siyana ipapo kuti makazvinzwa nani, makazviona sei, makaziva sei, nekuti matunhu ano ese, nyika ino yese ndeyangu, ndini mutungamiriri, ndini nhume yacho yakatumwa kuti ichengetedze zviwanikwa zvenyika yeDzimbabwe. Zviwanikwa zvese zvichacherwa pano pasi sedunga munhu, ndichiturira kuna Chaminuka, Kaguvi, Mbuya Nehanda, Nyakasikana. Izvozvo zvinopa kuti kana dziri mbavha dzikangoti topotopo pasi, rikangozviona kuti imbavha idzi, dzaakutovhara. Zviwanikwa hazvichawanikwi nekuti zvine zvakutorwa nevanhu vasirivo. Upfumi hwakawira vana veDzimbabwe, ndo chokwadi. Saka takatarisana nekunetsa Saka kune vanhu vakangwaraka vemumatunhu kuti kwasvikirwa ivo vanhu vasina mabva, vanenge vaunobvunza kuti nhai, mudunhu muno ndemani? Ndemaningi. Munotungamirirwa nani? Munotungamirwa namambo Ningi. Sabhuku womuno ndiani? Sabhuku womuno ndiningi. Zviri kuitwa pasi pemutemo wababa venyika ino iyi. Nyika ihombe, nyika ihoro. Ndambotaura ndikati hakuna musha usina benzi. Kuva mutungamiriri hazvire kuti uno yatoo mhosvaka, nekuti vana vacho vanenge ari mapenzi, vakutoda kudzorwa nedoro randiri kutaura rinoda kubikwa iri rinodzinga mhepo. Vanenge vachiita izvozvo, votoenda kwasabhuku, wotobva kwasabhuku watoo kuenda kwamambo, vakutonobvisa mari dzavo, watoo huori, watoo huipi. Nyika yakutotanga kutofukunyurwa fukunyurwa zvisinei namambo akatumwa pakuyera kwake mukati menyika ino kuti azotungamirira Murambwi. Saka zvinonetsa kuti tizoti isu naye Murambwi, ko avo vapinda apo ndivanani? Murambwi wati handisi kutovazivawo, chii chapinda mukati memusha wangu? Muri kupanzwisa ipapo? Saka zviri kuda vana havasisina hunhu, vana havasisina hunhu, vana varasa hunhu, nekuti zviwanikwa tinoziva zvichiunganidzirwa masvikiro, makombwe nemhondoro, patobikwa doroka kupembera nekutenda kuti chokwadi tapuwa magutswa, taakurarama, titikwanisewo kurarama sevanhu. Zvino kana zvakungoti vasina mabvi vasvika pavasvika, vakungonofukunyura pavasvika ipapo, zvakutipa isu nhamo, isu varidzi vevhu iroro, zvakutipa nhamo, zvakutipa urombe, zvakupa kuti vana vacho tingosiita semapenzi saizvozvo, nekuti pane kushorwa kunenge kwaitwa nevhu repasi. Saka zvakutoda kutoti handizivi kuti mungatibatsire sei kuti tive tinodzokedzana kuvanhu. Tichipeta chirongwa chedu chinechi, muri kureva here kuti matare eDzimbahwe akafambiswa nenzira dzamuri kutaura netsika nemagariro epasi rineri, muno muZimbabwe tinoita magutwa tikapfachura? Sekuru, handiti munoona zvandiri izvi? Nyika yeZimbabwe ine kuguta kwakasimba. Mukaenda kunze kwenyika munoona kuti vana vazhinji veZimbabwe vari kushupika zvinotyisa. Kuti mwana unomubvunza naye wakagumisira kudya sadza rini, unoti mbuya kuno ini handichatodyi sadza, handichatoriziva, nekutoshaya kwarinorimwa nekushaya kwachinowanikwa. Inhamo ine vana. Asi aenda kunze ikoko kuti anotsvaga kurarama, chengeta mhuri nevabereki, zvaari kusangana nazvo zvinotyisa, zvinorema. Saka vanhu vanongoti ivo, mwana wangu ari kuAmerica, ari kuLondon, azoenda kuCanada, ari kuAustralia. Mwana haana kunotenga Canada, mwana haana kunotenga UK, mwana akatonoenda kunoita muranda, muranda. Zvekuti mukaona vana vari kunze uku vari kushupika sekuru, ukaona vakukumbira matare, vatambura vana ivavo, vari kutambura, vamwe vakuzviuraya, vamwe vakufamba mastreet, vamwe chokwadi sekuru kuurayana kuita sei, vanhu vari kunze vari kushupika. Saka muchiona kuti matare aya ngaadzore, kune vafunga kudzoka ngavadzoke kumba vasati vafa, kune vafunga kukumbira matare ngavatokumbira vadzorwe zvisati zvaenda mberi. Saka nyika yeZimbabwe ine kuguta kwakasimba, nekuti sadza tinodya. Ukada sadza rezviyo unodya, unoriwana muno. Ukada remapfunde unoriwana riri muno. Ukada remhunga ririmo. Ukada zviwanikwa zvana bhinzi zvipi zvese zvese zviri muno sekuru, kubva kunana witi chaivo. Hakuna chirimwa chisingawanikwi muno muZimbabwe. Zvirimo zvirimwa. Vana veZimbabwe vanoshanda. Vana veZimbabwe tinoshanda, tine simba redu ratakapuwa namusika vanhu nevari pasi. Saka ukaona uchiti iwe muZimbabwe mune nzara, wahusimbe wauda kushandirwa nani? Unoda kushandirwa nani wakagara? Simba rinotodzinina iwe uriwo waritsvaga. Simba pane zvauri kuita izvozvo zvawakanzi uite nemudzimu yako naMwari wako. Simba uve neshungu. Kupfuma ishungu. Kupfuma ishungu. Kupfuma ishungu, vana veZimbabwe. Takakura tichidzidziswa kuti mai vaenda kunotengesa nzungu kuti ndiende kuchikoro, mai vainotengesa mbeva kuti ndiende kuchikoro. Taidya sadza nemunyu, kudya sadza nedoro 7 days, kudya sadza nemajuru. Zveupenyu hwese, kudya sadza nemhodzi dzemanhanga nemutete, kudya sadza nemaonyeni aya angorimwa mugadhi aya asina mavheji. Taidya sadza nemwa kutemura, tisingaendi kwana chiremba, tisingaendi kwana chiremba kuti tarwara. Kungorwara kudai vaito midzi mudumbu, musoro waitotemerwa. Takakura takasimba, bhonzo rakasimba. Izvo zvakafananidza vana vanhasi nebhonzo rangu hazvitombofambirani, hazvisi kufambirana zvachose, nekuti vajaira kungoti o mai vatiwo kwadhokota wechirungu, kungodaiwo mai vatiwo kwadhokota wechirungu. Iye vane izvozvo zvokupedza pfuma yababa. Vana ngavazive zvemakwenzi anoraramisa, nekuti munozopedzisira muchiti pfuma yacho haisi kugara, pfuma yacho haisi kuchengeteka. Asi kandii muri kunopa mega, nekuti havasivo vanenge vambokudaidzai, hapana anenge akufonera, maendako mega monochajwa mazimari amachajwa ikoko. Munhu wenyu achifuma akafa, mari matoendesa haidzoki. Ndimi makapusa. Kuchivanhu ungopuwa gwenzi rinoraramisa, wotozvimukira, wotozvisimbira, waakutoendera mberi nekushandira mhuri yako. Asi kune vanoti mweya yetsvina, handigoni kuvatendeutsa nekuti handivakwanisi. Kune avo vari kuti chivanhu ndechedu zveshuwa, aiwa, ndinoti ngatifambirei mberi takatarisa kwatiri kuenda, nokuti ndambotaura ndikati hakuna musha usina mapenzi. Tichipedzisa chirongwa chinechi, chimwezve chiri pakadzika pemwoyo wenyu chamungada kuti vazukuru venyu vazive takanangana nematare eDzimbabwe muchidimbu ndechekuti chii? Chakadzika dzika chiri pasi pemwoyo wangu ndechekuti ndiri kutambudzika zvikuru ini mbuya venyu Mavhu. Vana veDzimbabwe, vazukuru vangu, ndatambura. Vanakomana, vanasikana vari kunze kwenyika nevari mukati menyika ino yeDzimbabwe, chokwadi, kana wafunga kuroorwa, dzikamai. Kana wafunga kuroora, dzikamai. Vanangu, dzikamai. Vazukuru, mwana anobva muno mukati menyika ino yeDzimbabwe aine mukadzi wake, wakamboenda kunze kwenyika, unonzwa vatorambana, vana vaakurarama vachiita mastreet kids. Vana havasisina kudzikama, sekuru. Murume wako kana asina mari hazvireve kuti upenyu ndokuguma kwawo. Chokwadi, rudo hurukuru, chengetanai zvakadaro. Mwari unonzwa kuchema kwamuri kuita. Nerimwe zuva zvinofuma zvakasanduka. Asi vakadzi vaakudonhedza vana semazai ehuku, kungofamba achidonhedza zvake, abva ipapo ungosiya vana vaya, akutoenda kune mumwe murume kana kunotsvaga basa, vana vachishupika zvechokwadi, murume achisara aine vana achishupika, nekuda kwokuti vana havachagarira rombe. Vakuti taakuda varume vane mari, vane dzimba dzavo, vane dzimotokari, zvinova zvinhu zvaita kuti chivanhu chedu chidzokere kumashure, sevana veDzimbabwe havasina unhu. Saka ndiri kuti vana tete, kana muchiriko, dzorai vazukuru venyu. Madzimbuya, kana muchiriko, dzorai vazukuru venyu. Vana mai nana baba, garai pasi nevana venyu, muvadzidzise tsika dzedu dzepasi, muvadzore kuvanhu. Imi baba, torai vana venyu vakomana, mugare navo muchivadzidzisa, vakwanise kusatora zvinodhaka, vakwanise kunzwisisa chinonzi upenyu, kuti imi baba makambokura sei. Hamuputi fodya, hamuputi fodya dzinodhaka, hamumwi zvinodhaka, mungori baba vanorama nekumwa kokora. Ko vana venyu vamazvara vese vaakumwa zvimbwa, vakazviwanepi? Vana baba, torai nzvimbo yenyu sana baba, mutore vana venyu, mugare navo pasi, mukwanise kudzikamisa vana vabude mune zvinodhaka. Zvashungurudza vana, vari kufa sembwa, vana vaakufa sehuku dzemabhurenda. Chokwadi here, vabereki makangotarisa muriko? Chii ichocho vari kumhepo? Ndakumbira vana baba nana mai, dzorai vana venyu vadzoke kuvanhu. Zvaita sei kuregerera mhuri? Munochengetwa nani mangwana? Vanesi akaperera pasi, unovigwa nani? Ndiani anokuviga? Saka chengetedzai vanavo vagokwanisa kutivigawo mangwana. Vana vanoda kudzorwa, vana vanoda kudzorwa. Kana aramba nemazwi, rova kuti mwana adzoke. Kana chiri chivanhu, uyai kumatare, mwana adzoke kuvanhu, akwanise kuziva nzira dzepasi dzaanofamba nadzo nekurarama nadzo, akwanise, nekuti ndevana baba, kunyanya vana vakomana, ndo vana baba, ndo dzinza racho, ndo vatungamiriri, ndo vachengetedzi, ndo vari kuita kuti mhuri dziwande. Zvino kana vana baba vaya vese vaakunzi vaakufa nezvinodhaka, vaakutora musombodhiya vachimwa zvimbwa zviya vachimwa, zvaakuita kuti vana vaya vafe vasina vana. Kureva kuti Zimbabwe richapedzisira risina vana, Zimbabwe richapedzisira risina vana. vanhu muZimbabwe. Muchapedzisira musazvarwe vana, nokuti vana baba vacho vanozvara vari kufa vachiri vadiki. Saka tichazovawanepi vachembera vanenge vasazvari? Saka zvine chinangwa rechekuti kumberi uko hatichawani vana vacheche. Ini sambuya ndachembera, ndochitadza kuwanawo here muzukuru ndichionawo kwandakabva nako, kuti chokwadi ndakambotangawo ndakadai? Onai zvaita mwana wangu ane mwana wake, ndichifarawo. Ndokukura kwemadzinza. Asi dzinza, madzinza ari kutourayiwa, sekuru. Izvozvi kutaura kuno kune mumwe misha yakatofa, hapasina kana munhu. Zvarevei? Kuzopfuura kwemakore 5, 6, 10 zvichienda mberi, munyika muno mune musisina vana, sekuru. Vana vanenge vapera kufa. Zvino tikasara isu vakuru tega, tinosumudzwa naniko? Tsvimbo inoda kubatwa nevazukuru iyi, ndiani anenge oibata? Ndiani anoturikira matare? Ndiani achageza vapwere pano padare? Ndiani achatsvaira chivanze? Ndakumbira vana veZimbabwe, kunyanya kwamuri vanakomana, vana mukanya, dzorai vana, ndakumbira, ndapota. Aiwa, zvanzikwa. Ndo shungu dzangu, sekuru. Mandi inguva yapera, vazukuru, yekuti hatina zvatingaite. Chirungu ka, handiti munoona mishini yandaigirwa pano iyi namukanya? Vanoti iwo zvatokwana ipapa, mbuya, tatamba zvakwana, tozodzoka mumwe musi. Saka ndiri kuti zvandiri kusiya, ndiri kuti pandinodzokera pai, ndichange ndichida kukurukura, sekuru, nana baba vari kuita mabarika 7 7, kuti makanyanyosimba sei? Mishonga yamakadya, tiudzeiwo isu vana masvikiro, tikwanise kupawo abi enyu vari kushupika, vari kutotambura nemukadzi mumwe chete, vatadza kumukwanisa. Imi muchiita 70, tibatsirewo nemakwenzi amuri kupawo ivavo. Tinodzoka toikurukura iyo. Yanetsa, yanetsa. Dzimba dzacho, vakadzi vacho kuwanda, asi kuchengeta vana hapana. Vanoda kuuya, vazukuru venyu vachida kuzorapwa, vanokuwanai kupi? Vanofamba sei? Nhamba dzerunhare vanodziwana papi? NepamaFacebook vanofamba sei? Inini sekuru, ndino pano pandinogara pano paStoneridge pano. Pamba pangu, handisi kuroja. Takatungamirirwa nevari pasi, vakanzwa kuchema kwangu, vakatipowo musha. Saka musha uno ndepagogo Mavhu, pambuya Mavhu, asi pari pasekuru Shumba. Ndakaroorwa kwaMurambi. Izvozvo, ehe. Saka vanhu vanoda kuziva kuti kana vachiuya kuno kuStone Ridge, panhambani, uye phone number yenyu ndeipi? Vazukuru vanoda kuuya kuzorapwa, vamwe vachiuya kuchinamwari. Kana vazukuru vachiuya kuzorapwa, vari kuuya kuStone Ridge pa14207 Stone Ridge, Waterfalls, iri under Waterfalls. Phone number dzagogo Mavhu, ndinobatwa panhamba dzinoti 0773 524 943, 0773 524 943, ambuya Mavhu official, Chigaramapa edziva. Ehe, paFacebook muripo kaimi nepaYouTube? PaFacebook ndiriko. Asi handinyanyotambireko nokuti vana vacho havana hunhu, sekuru. Ipapo manje ndo panonetsa, unenge wakupfimbiwaka. Zvino ndopfimbiwa ini zvino, unosvika muchitambire mbuya vane mudonzvo, ndongosvika nekudonzva mugomo wacho, ndotambura sei? Ah, ndokusasika kana ndokushaya tsika. KuYouTube ndiriko. Vanotsvaka kuti chii? Icho, ambuya Mavhu Vanongoti official. Ambuya Mavhu official. Ambuya Mavhu official. Inini kutaura chokwadi, sekuru, vana veZimbabwe ndinoda zvikuru, asi ndoda kungovasiyira shoko rimwe chete randandasiyira rekuti vazukuru vangu mese zvenyu kwamuri ikoko matimana, ndinokudai zvisingaiti. Ndinokudai zvisingaiti. Munondichengetedza zvinondifadza, munondiremekedza zvinondifadza, munondikudza zvinondifadza, munondipasira manyemwe. Ndinoda kuti muchengetwe, murarame nekusingaperi, kutaura chokwadi. Tinotenda. Aiwa, maita basa nenguva yamatipa, tinotenda. Oh, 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 yeah, oh, yeah. Oh, yeah, oh, yeah. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Oh, yeah, oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Sly Media TV, building bridges.